Rekidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So inini mukoma, pane umwe mukadzi uyo akabvawo mukushayika, saka mukadzi uyu ndakatongotanga kuwirirana naye mushure mekunge ini nemurume wangu tauyawo kunoko kuSouth Africa. Saka mulocation imomo matinogara ndo maainge achigara iye nemurume wake. Saka mazuva awo atakasvikawo mulocation umu tava kutangawo kugara mulocation imomo tainge tisitombori shamwari neshamwari, but zvakazoitika ndezvekuti pamba pacho patainge tichigara, saka landlord wepo iye ainge akabridja magetsi, saka Eskom yakabva yazouya ndokubva yazodzima magetsi. Murume wangu akabva ati zvainge zvisingaiti kuti tirambe takangogara pamba pekuti panenge pasina magetsi munomu muJoni, ndokubva anditi ndinge ndichitsvaka imwe imba nekukasika mwedzi usati wapera. Saka ndainge ndava kungofamba ndichingobvunza anyone woga ainge achingobva kuZim, ndainge ndichingomuudza kuti ange achinditsvakirawo imba. Kudzamara manje ndazosvikawo pamba apo paainge achigara mukadzi uyu, saka iye nemurume wake ndovega vainge vachigarapo pamba pacho because landlord wacho ainge achitogara zvake somewhere else. So mukomanashe after ndataura naye, iye akabva anditi ainge achazotaura nemurume wake uye zvekare vachizotaura nalandlord because vainge vachitoti for a very long time vainge vatombozama kuti vange vachitaura nalandlord kuti ange achitsvaka mamwe maloja, but landlord wacho ainge achiti ainge asingadi zvevanhu vakawanda pamba pake, vachiti dzimwe nguva vaiti kana vakaenda kumusha pavaizodzoka vaikwanisa kutoona kutoti mbavha dzinenge dzatombosara dzikatomboita pati pamba ipapo. So akazondiudza kuti landlord vake vainge vachazouya the following weekend. Saka ndakabva ndazoenda kuya mushure mekunge anditextera akabva anditi kasikai kuya kunoku because landlord wacho ari pano. So ndakabva ndazoenda kuya tikatosvika tikatoona kuti landlord wacho ainge aripo. Saka landlord wacho akabva azoti kwaari mukadzi uyu ainge achinditrusta here, then iye akabva atoti I trust her, I recommend her. Saka landlord iye ainge achiti ainge asingadi kutora vanhu obva avagarisa pamba pake, vanhu vaainge asingazivi, but nekuda kwekuti mukadzi uyu akabva ati kana ndinomuziva kunyange kuZim nemurume wake ndinotoziva kwaanobva, achingoitirawo kuti ndinge ndichingowanawo pekugara. Ndopatakabva tatanga kugara paya tingori 2 families, iye nemurume wake, iniwo nemurume wangu, ndokubva tatotanga kutowirirana. Saka ipapo manje takati tava kugara tose, iye ainge achienda kubasa, murume wake ainge achienda kubasa, newangu murume ainge achiendawo kubasa, ini ndini ndega ndainge ndisingaende kubasa. Saka akabva azoti vasikana muJoni munotoda kutoti munge muchibatsirana, mukadzi nekoko, iwewo semunhukadzi nekoko. Akabva anditi boss vake, because iye ainge achishanda kumaprize but iye ainge achishanda pane rimwe plot, saka paplot pacho ipapo boss vacho vainge vachiita zvekurima makerotsi, spinach nebeetroot. Saka akabva anditi kana ndainge ndichida basa remuprize ainge achazotaura naboss wake, then kana boss wake vakabvuma ndobva ndatotangawo kutoshanda paya. So mukoma ndo kutotanga kutoshanda kwandakatoitawo paprize ipapo. Saka paprize paya mazuva atakatanga kushanda painge pasiri that very busy, but ndakati manje ndashandapo kuda kwe about 1 month ndo patakabva tazonzwa zvichinzi boss vacho vainge vabata macontract kubva kuSpar. Saka painge pava kutodiwa mabeetroot, maspinach nemacarrots zvakati wandei, saka tainge tatova very busy. Saka boss vedu vakabva vazoti kwatiri sezvo tikuda kuplanta zvirimwa zvakawanda at the same time, ndoda kutongoti munge muchitombogara paplot pangu, then munenge muchigara paplot pangu from Monday to Friday, because dzimwe nguva taitanga basa very early kana kuma6 tobva tazochaisa kana kuma6 zvekare. Saka ainge achiti ndinenge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichizoita up and down ndichizokutorai kulocation ndichidzoka. So ainge akatiti taifanira kuti tinge tichimbogarapo paprize ipapo kusvika tapedza kuplanta zvirimwa zvose zvainge zvichida kuplantiwa. So mukoma taiti
kana tikashanda kubva Monday kusvika Friday, then Friday kuma 4 ndo pataibva tazochaisa tobva tadzokera zvedu kulocation kunoona varume vedu. Saka munongozivawo kuti mujoni hama dzangu, handidi kukunyeperai. Kana ukagara wagara kunzvimbo inenge iri kuresa nemurume wako, unozongotanga kungoita these funny ideas. Zvakangotangawo sekuseka mukomanashi, kudzamara inini nefriend yangu tava kudheita vamwe varume avo vainge vachishandawo paprize ipapo. Saka sezvo vainge vaine manumbers avo, sezvo vainge vaine manumbers edu, ini ndakabva ndazonyengwa naforomani. Ndakamboramba but takangoramba tichingotaura nyaya dzepabonde, kudzamara ndatoona kuti zvainge zviri nani kuti ndimbopota ndichitapudzwa nzara navo foromani. Iye paakangoona kuti ndainge ndava kutodanana naforomani, naiyewo akabva ati handingambosari, neniwo ndava kutotanga kutodanana neuyu muchinda agara achingondinyenga. Saka painge paine umwe mufesi ainge achitawo zvekudhraivha tractor, ndokubva atanga kudanana nemufesi uya. So varume vedu vainge vasingatombozvizivi kuti uku kuprize uku ndozvatainge tava kuita zvezvikomba. So nguva zhinji varume vedu ava vaiti kana vakatifonera paya, izvi ndo zvataita mukoma, then boyfriend aibva azomuka obva aburuka pambedha obva anorara zvake pafloor, zvekutoti waitokwanisa kutoita kana 20 minutes uchitotaura nemurume wako pavidhio call, uchitomuratidza kutoti tariraone kutoti ndiri ndega, ndina kana munhu wandinaye mushure mekunge murume ati ndirakidze kuti unane murume imomo. Izvo boyfriend anenge akati kwati nemubhedha akarara pafloor achimirira kuti unge uchipedza kutaura nemurume wako pacall. Then murume paya paanenge atoona kutoti zvishwa mukadzi wangu ari ega, ubva toti let us sleep, mangwana kubasa. So with time friend yangu ndiye akabva azorambana nemufesi wake uya wetractor, akabva ati ini vasikana, izvi zvechihure zvandiri kuita, ndinoti pose pandinodzokera kumba ndinobva ndashaya mafeelings nemurume wangu because ndinenge ndisina kana nzara yebonde apa. Iye anenge achida kuti tinge tichitorara usiku hwese kubva Friday kunosvika Sunday tichingoita bonde, achiti tiri kupedza nzara. Manje ini zvekupretenda handizvigoni. Iniwo on my side aiwa foromani vainge vachinyaso kugona kufamba nendima, saka ndakabva ndazongoramba ndichidanana navo because ndainge ndava kunyatso kuvanzwa kuti vainge vakaita kundipinda mumwoyo. Saka kuti ndinge ndichirambana navo ndainge ndisingakwanisi. Ndakabva ndanyepera friend yangu kuti ndainge ndarambana naforomani, but zvainge zvingori pachena kuti naforomani tainge tichitongodanana ende vaindipa mari, uye zvekare taiti paya pakushanda semunhu ainge achidanana naforomani, iniwo ndainge ndisingapiwi basa rinorema. Dzimwe nguva ndaingokwanisa kana kungopiwa basa rekuti ndinge ndichingofamba ndichingotarisa kuti hanga dzainge dzisingapindi mumunda here, ndoti mabasa twandaingopiwa etwotwo. And most of the times aitondinyorera mamessages kuti murungu abuda iwe chitombogara pasi kana kutorara, ndobva ndatomborara paya obva azondifonera kana murungu ava kudzoka. So ndainge ndisingadi kuti iye ange achizotanga kudanana neumwe mukadzi, then inini ndobva ndazotanga kushanda basa rinorema serandainge ndichimboshanda pandakatanga kushandapo paprize ipapo. Saka vanhu vakabva vatanga kutaura because murungu manje ainge ava kupota achinonotora vanhu kulocation. Saka vanhu vakabva vatozviona kutoti movements dzangu naforomani dzainge dziri movement dzevanhu vainge vachidanana. So vanhu vemakuwawo vakabva vazoenda vakabva vazonoudza murume wangu kulocation kuti mukadzi wako uko kuprize uko ari kudanana naforomani. Saka iye manje ainge achida kuona kuti chainge chiri chokwadi here iye asati andibvunza. So akabva azotaura nemurume wemukadzi uya wandainge ndichishanda naye, akabva ati inini ndaudzwa kuti mukadzi wangu kuprize uko ari kuchita, I suspect kuti anenge ari kundihurira. Saka iyewo murume wemukadzi uyo watainge tichigara naye, iye semunhu wekuti haana kukwanisa kudzikamisa hana yake, takazoti tadzokera kumba yainge iri weekend, ndokubva atotanga kutonetsana nemukadzi wake because iye ainge achiti how come kuti iwewe unogara nemunhu anenge achiita zvechihure, but iwewe pandiri kukubvunza kuti hauna boyfriend here kuprize uri kunditi hauna boyfriend. How come iwewe usiri kuita zvemaboyfriend? Because munofanira kutoti munge muchitopfuurirana apa, ndiwe wakamutsvakira basa. What is going on kuprize ikoko? Saka uyu mukadzi uyu iye ainge achida kuprova point kune murume wake kuti iye ainge asingaiti zvechihure. Saka akabva azongotanga
kungosawirirana neni, because mangwana acho makuseni ndakatomuka ndikatomumhoresa ndikatoona kutoti munhu akatongoramba zvake atori zii asingadi kutaura neni. Ndikabva ndati it is fine. Nguva iyaya yekuti taifanira kuti tinge tichidzokera kubasa, iye akatokasika kutobuda musi wacho weSunday achita sekunge ari kuenda kuchechi, haana kuzombodzoka. Ndakazotosara ndozosvika ikoko kubasa, munhu ainge atovako kudhara. Ndikatoona kutoti munhu uyu ainge ava kutoita social distance neni. So mukomanashi ndakabva ndazongoona kutoti zvainge zviri nani kuti munhu uyu ndinge ndichiregedza kuva mafriends naye. Saka we separated slowly until iye manje azoti ainge ava kusada kushanda ndokubva atoregedza kutoshanda paya. So at that time mukomanashi, since my husband kubva zvaakasuspecta kuti I was cheating on him, inini manje ndakabva ndaona kuti murume ainge ava kunditreata rough, and ainge ava kuti ainge achida kuti ndinge ndichizobatira pamuviri, ndinge ndichimuitira mwana zvekare. Saka ndakabva ndati munhu uyu kana ndikangogara ndaita mistake yekuti ndinobatira pamuviri kana ndikangoita nhumbu, munhu uyu anoda kutondishandisira mukana iwoyo wekuti ange achindipanisha. So in secret ndakazoti one day ndapinda mutown ndokubva ndatoenda pane chimwe chiwomen's clinic, ndikabva ndatobayiwa zvangu depo paya. Ndokubva ndaudza friend yangu, because at that time ndainge ndisati ndanyatsokuziva kutoti munhu uyu ainge ava kusatomboda kuva mafriends neni. Saka ndaingofungidzira kuti sezvatainge tichiita patainge tichiri kushanda kuprize, kuti masecrets edu tose tainge tichingoudzana. Ndakabva ndamuudza kuti panoenda mutown wena, ndabva ndaenda kuwomen's clinic ndokubva ndazonobayiwa depo. Saka ndakati ndamuudza, iye akabva azoenda akabva azonoudza murume wake. So akati audza murume wake ndopatakabva tazongotanga kunetsana. Tainge tichingonetsana for no reason at all. So the first time apo patakazosvika pakuzorovana, umwe musi tanetsana kuti ndiwe uri kufanira kuti unge uchicleana mutoilet, ndokubva tatonetsana paya. Then iye manje akabva azoudza murume wake zvose izvo zvandainge ndichiita kuprize. And kazhinji kana mukagara maona vanhukadzi vaviri vanenge vachinetsana, most of the times nyaya yavanenge vachirwira musi iwoyo sandiyo nyaya inenge yaita kuti vange vachizosvika pakurovana. Kunenge kuine mamwe masecrets avo avanenge vakamboudzana, saka masecrets iwayo ndo anenge ava kuita kuti vange vachirwa. Takarovana musi wacho iwoyo, apa tainge tichitongorwira kuti iwewe nhasi ndiuri kufanira kuti unge uchiita duty remutoilet. Saka mukuzononetsana ndakaona kuti ndainge ndava kukurirwa pasimba, ndo pandakabva ndati iwe uri kufamba uchiudza vanhu kuti ndakahurira murume wangu naforomani. Okay, ko kana ndakamuhurira iwe hauna kuhurira here murume wako? Saka murume wacho paakangonzwa ndava kutanga kutaura nyaya yekuti mukadzi wake ainge akahura, akabva auya paya ndokubva aita kuti tinge tichiregedza kurovana, because ainge ava kuda kunzwa nyaya. Then iye manje ainge ava kuda kuvharidzira nyaya. Ndikabva ndatomuti mukadzi wako uyu ihure rakavandira, aitorara natractor driver kubasa uko. Saka akabva atongonyara paya ndokubva atongopinda mumba. So mukomanashi vakabva vatanga kurovana. Vakarovana musi iwoyo, ndingangoti the whole day vanhu vachingonetsana ingori kikirikikiri. So iye manje paakazobvunzwa nemurume kuti ichokwadi here, ainge achingoramba. But mukadzi uyu ainge akangwarisa, because vapedza kurovana kudaro akabva azongovhara murume ndokubva amukumbira ruregerero. Izvo ainge achiitira kuti ange achiwana mukana wekuti hanzvadzi yake inge ichizouya, because ainge aine imwe hanzvadzi yake iyo yainge ichiita zvenguo tsvuku. Saka akabva azouya manje, tikabva taona vanhu vava kutanga kunamatirwa. Kana murume wangu akabva atoti apa mufesi uyu ndaona sekunge ava kutoitirwa minamato yekuti ange achizova munhu akarivara. Pandakatongoona kutoti munhu uyu ainge ava kutoitira murume wake munamato yekuti ange achimurivadza, ndakabva ndatoona kutoti ndo zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita. Murume iyeye akabva apfuhwirwa zvekuti zvezvo zvandainge ndataura akabva atoti inini ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiminda my own business. Iye kana mukadzi wake ainge achimuhurira, he was going to find in time. Ndakabva ndatoona kutoti saka kutopfuhwira murume wako chinhu chakanaka, because kunyange ukamuhurira he will just forgive you. Ukuwo kusaidi mukomanashi ndainge ndoshungurudzwa kane, ndainge ndoshungurudzwa
each and every day ndaigara ndichingovimbiswa kuti ndida kukurova, ndinokuuraya. The day raakazondirova ndo pandakabva ndaona kuti ya munhu uyu kutondida haachandidi. Ndakabva ndanzwa kuti ya iko zvinozvi ndaneta with the way that he was mistreating me. Saka one day zvangu ndakatoti ndichitofamba mutauni ndokubva ndatongokona ndikabva ndatongopinda pachishopu cheimwe n'anga. Ndakati ndapinda pachishopu chechi ndikabva ndatotaura nen'anga iye ndikaiudza kuti ndainge ndakahurira murume but ndainge ndichidawo mushonga wekuti imba yangu isazoparara. Saka n'anga iyayi yakabva yazondipa umwe mushonga. Saka ndakabva ndapiwa mushonga wekuti ndinge ndichizokwanisa kukontrola murume wangu. But ndakanyatsokuona kuti sandizvo zvandainge ndichida, because kumukontrola ndaida kunyatso kumukontrola totally, because even though ainge akandiregerera but vana tete manje ndo vainge vachikonzeresa kuti tingoramba tichingonetsana, because vainge voti wakapusa iwe unohurirwa nemukadzi uramba wakangogara nemukadzi apa, mukadzi wacho ari kuramba achingoshanda ikoko kwacho kwaainge achikuhurira ari kufanira kuti ange achiregedza kushanda. Saka murume ndakamuti hazviite kuti ndinge ndichiregedza kushanda, tarai muone kuti kumusha uko tiri kuvaka. Ndokubva ati it is okay. So pane pamwe patakazodzoka kuZimu, ipapo ndainge ndakatsamwa, handidi kana kukunyeperai. Ndakabva ndatozviudza kuti kunyange ndikasangana neuyo anenge achizviti iye musatanist, mwana waSatani, ndiye wandainge ndichitoda kuti ange achindibatsira, because ndainge ndava kunyatsokuda mushonga chaiwo chaiwo kuti ndinge ndichiushandisa pamurume wangu. Ndokubva ndazosangana manje nevamwe gogo ava ndo vakabva vazondipa mishonga, but hey, mishonga yacho mukoma, kunyange pamhepo zvimwe zvinhu zvacho zvinokwanisa kuzotosemesa vanhu, because mishonga yacho iyoyo yandakazopa murume wangu yakabikwa pachishandiswa tsvina yangu uye zvekare pachishandiswa ropa rangu rekumaperiod murume wangu kuti ange achizozvinwa zvinhu izvozvo. Saka handidi kuti vanhu vange vachizosvika pakusemeswa nethe whole process. Saka ndakangoti ndapa murume wangu zvinhu zviya mushure mekunge azvinwa, aiwa ndakabva ndatoona kutoti murume wangu he had came into his position manje pacho pandainge ndichida kuti ange achizova ndopa ainge ava, aiwa ndainge ndava kukumukontrola. Ipapo ndakabva ndatomuudza kutoti ndainge ndichida kuti ange achimbosara kumusha, munhu ndokubva abvuma ndikadzoka ndiri ndoga. naForomani tikabva tangoramba tichingoenderera mberi tichingodanana. So ndakabva ndazopiwa zvekare mimwe mishonga nagogo vaya, ende ndakatotuma murume wangu kumba kwavo gogo vaya vakabva vamupa madirections, akabva aenda akabva anopiwa mishonga. Apa ndainge ndava kuda kugadzira mukadzi uyu, because iye ainge ava kungoramba akati sona neni achindinyeya. Saka murume wangu akazoti adzoka, ende vanhu vachitomuudza kutoti iwe Foromani uyu aitomboya kuno location vanhu ava vachitoenda vachitonorara vose, but ainge asina kana basa nazvo, because pfungwa dzake ndakadzibata kuti dzvi. So mukomanashi uyu mukadzi uyu ndakabva ndazomushandisira mushonga uya murume wangu akauya nemushonga wainge wakaita kunge madota. So saka ndainge ndakanzi usiku, like pakati peusiku ndaifanira kuti ndinge ndichizobuda muroom mangu, then since tose tainge tichingogara mumain house imomo, saka ndakangobuda ndikabva ndangofamba ndikabva ndanomira padhoo rake, ndokubva ndatotora mushonga uya ndikabva ndatotanga kufuridzira madota aya kudhoo kwake, ndokubva ndatodzokera zvangu ndikabva ndanorara. Mangwana makuseni chakamuka chakaita kuherereka, vanhu vachiita kunetsana, zvinhu zvaipwanywa, matv, mafiriji awa vakarova namukoma. Kudzamara murume achizongonotora sando, murume wacho akatora sando ndokubva anorova mukadzi wake nesando yaiya kumusana. Nanhasi uno murume wacho atori mujeri. From there on ndopa akabva azotorwa nehama dzake akabva azoendeswa kuZimu. Saka mukadzi uyu akangoti achingoendeswa kuZimu ndokubva tatonzwa zvitonzi mukadzi uyu ainge ava nechirwere chemwoyo, saka akabva azoshayika in the beginning of this year. Hey mukomana pandakanzwa kuti mukadzi uyu ainge ashayika, ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova, ende kubva ipapo kuti ndinzi ndinorara kamukoma ndinozotorara, but ndinenge ndatombotambudzika, because ndinenge ndichitya kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzongokaruka ndaona chipoko chake, but handisati hangu ndamboona chipoko chake. Ndiyo confession yangu mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things do happen in this world. Yo